Kalau sudah ndre beseranya duduk budi saya besar mata orangnya itu. Anu sudah mari zin sidar be. Mau ni rene mas guru ndruk tanya enyu. Mari dia rasa guna ku mundi pamcisa ta mchiona be. Itu rinya sa dzangu dzikuda kuti tigarisane zvakanaka. Kugarisane zvakanaka ku makagara. Kuti zvinhu zviriru. Mari zin sidar gara nazo muhomu. Ndira kuzwa nyaya enyu. Kana chigadzirisika ndogadzirisai. Kana musika ndogadziriswa ndini monitora zvekuita nomendereswa kwendiri kuendesa. Ndidira nona ndilika nawo. Inini chigadzirise nyando ndoda kuti tikure mpfungwa. Magadzirisire endiri kuita apa ndine muono endiri kuona mberi. Muono yona mchazotaura kuti ndimene yakangarira iti kuita ari kuno. Muriko safari ba expenses asina basa pachende kwashaya kuti chinobatwa. Mwese mwakada zvipanete kobuda pasura nemhosva ba. Kwamuri kuende. Musato fukota anokiriza mwaya ndo anoprofita basi vataka ndogara kuda chinenge chizvona zviri kumusana kwenyu. Amen. Ndiri kumutaurira. Musafukota munozi bvai pano apa endai padhuze mwabva pambuya store apa mwose endai pambuya Juma pa pick up. Muri kuenda chipinge imi. Muri kuenda Mozambique imi. Mari dzemushabudisa dzishake dzichikuremera iyi. Nyaya yekuti ipere mishabudisa mari. Chamuno farwa kuziya ngechekuti apa pana mai mutanga na mauveni muri kurwirana shanje negodo rekuroorerana kwemakanga makaita kana matadzikurirana munoramba nazvo unomanikiza ndiyani ngatsvage umwe murume yotsvage umwe mukadzika kuti yo uri kushushira kuti mwana wangu akazondirambirei kana ari kuti wakarambe mwana wangu anichani chingwa nemajarini ngenyi atipinde mukati mwazve dzana batani dzana nembishana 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 yoita $400 Yaita $400 then mondi fonera muri pamwe chete. Ndokupa direction unoti endai kwakati motanga kubvunzira iko kuti tinoda munhu unobatsira. Munasonizwisisa. Zvekuti zveizvi ngatimbende pabochapo nyepe. Ndoto kuti inini kwirai mabhazi enyu mwende kwakati kwenoziva kuti mari dzenyu dzemuri kukwira muri 1 2 3 4 5 then muri kuenda muchodai. Muchidzokera nekubvunzira patatu dzinokuitira zvakanaka change inenge yasara ngenyu asida madzini dare mangu kana muri kuenda hamuendi mwakaita gurumwandira tora nema delegates babao nemudzime wa farongo kuti ripo vari 2 uko mutorwa munhu 1 uko mutorwa munhu 1 yembe mutorwa munhu 1 vamwe so sara kuitira ma expenses pakufamba modzoka muchibriefana nemuzukuru wenyu Moya mumonderengera ma minutes munenge maone ni pana apa zvaitwa pane kwana muri ane bva pana apa vanhu vari wakanga vakuita ma developments endakavhara pa stand ipo papo handitarisiri kuti na Milton vanozivana kana vachiziana na Milton vanhu yona one for wrong akaguriswa imwe mari iri pamusoro kuti vakasiko kuinda the first preference zvino hatishandi takadaro mukushanda kwetinoita mukati mwe matatu hazvigoni kuti ini ndorwirire chinhu shonde kotorwa nomwe munhu hazvidaro Hondo ne ngozi dzese dzemastands kudya mari yemunhu pastendo kasai padhara inenge iri ngozi yakakura. Ndakabvepo nichipaona apa. Ndikazi mangwana ndirufuma ndakafa ndakamwe poison. Wakafa ari munhu yena. Ari here mai Milton. Ari ndinge bota. Saka zviri kureva kuti. Kakutinyepera kekuti ndipe umwe poison ako ngeke kude kundichikichidzira kuti ndichike kuita nyaya iyoyo ndosiya iri kunze saka zvandinoita inini ndinoti sabhuku vanhu vakaisa zvinhu zvavo ipapo nemapozi avo ipapo ngavabvise ndichoimirira mberi nyaya iyi munhu akarwira chinhu chake ngaende anoita development pachinhu chaakaende korwirira Uyu munhu angarwiriri matemo mumba mwake nehuro yumba mwake kuti umwe munhu agare zvakanaka. Wakaona kuti hurei waupindwa mumba mangu. Matemo akupindwa mumba mangu inini. Kundi zvino nure ndoita sei. Kwakuenda konesara nevaridzi vemunda. Ona ndakadya mari yeyo ndakadya mari yevanhu vaitengesa mastands nemwana wenyu imi. Saka ipai vanhu vamba pekugara. Vabereki vacho vakaenda kuzwisa kuti munhu ngapuwe pekugara uyu. Nasune pekugara paipa hasha pawani. Pakuenda kotorwa nomwe munhu. Tinenge takodiridze dzinde ropenyu hedu nemisodzi yomwe munhu. Atidaro. Mai Mutanga ngaenda vanotore that position. Position iyoyo ichanetsa futi mangwana. Mai Mutanga sanda. Ndoti Mai Mutanga. Position iyoyo ichanetsa futi mangwana.
Kusika kwenda kaita ipo papa ndizima tengeserwa ari kutwa mastenzi mashitakatira. Shua shua tino gadzire mastenzi ekuti munhu achitsvaira apa ari kutsvaira muyadhi momwe. Waya yedu tinogurana nemaoro emba. Kwa gura waya dai hapana ka passage kana chi. Apa kwani imba yekuwaka kana ka parapet. Panoende kopinda flat 2 rooms kana 3 rooms. Zvatopera. Apa isi kuchikore chehuku. Because Zaru Konzeris growth point in the animal in the Mozona Kanzuria, Kuyako, Grema stands, Motikanzuri, Shasha. If we do move from Magazira, growth point in Mega Chayako Kanye and Bashi Fura Road, you Kanye and Bashi Fura Road, Isama Pipe and Fura, Isama Pipe sewage. But Imumusigaros, Mundimum Nangamato Kanganisa, Mepia Kanzu, Dimum Nangamato Kanganisa, Rugare, Guan, Imum. Itai kutimwende mopa mamtanga vanhu vari vakatsvagirwa mastenzi nemamtanga ngavaende vanoite madevelopments avo vane mari dzavo dzakadyiwa ngavauye kwamuri sabhuku ngavauye kwandiri inini utotaura nemastenzi 14 pane ndoti mastenzi itori na 14 imwene 16 asi tiri kuita mudare muno because zviri kuende koti soko rakuende kobuda village mashitakatira riri kuende kozi simba simba munapo nasabhuku chitakatira. Wakaende kotengesera mwe vamwe manhu 2 mastens. Kwachiita gatisha mirira kuti hanhe kwa mutange pfupfu akubudisa mwe mastens tochizoaisa ikoko. Iwo zviguru zviri kutsva. Zvinotimudzika ndiani? Apa akangati tatimudzika. Wapenguwa, wati development yao. Avo vanenge vari kuya complaina, huyai nawo kwandiri nisabhuku. Tibatana nevanhu kwa mutange pfupfu ikoko. Zviri kuita hanhe kwa mutange pfupfu izvi. Wari kutamba. Chinozi ngoza chisiro chekutamba ndishoba. Ndogara ndakazvitaura kuti mukati mwaduma yesanhu ari pana paya. Muna vakashandisa masena muno. Nguva yaizi masena yechizi chinyi chinditenga ndihuku. Masena ayo asikapuhwi mariba muno. Vachandiswa kumusha kwawo. Akaenda kopere kofa mari dzavo dziri muno. Nhasuro ingozi iri kusumuka. Vabereka vadya matunduru zvizau rwadza vana. Takusairana muri dzedu. Ngozipinda pamwa nhingi ngozipinda pamwa nhingi asiri kukangara kuti baba yapo ndimwe akakatadze kubhadhara mumushandi wenyu waishanda asi wakutere mari yake yakangaru kushandira mabvura amapedzi mamisha mwenyu amapedzi zviri kuita naba Milton izvi kutamba dai guru kuti nyaya iri kukoti munganditaura ronga taura kuti hazi ndiri kubasa taura Major Street kwakusikandi warendo faresi bai. Wangasika zvoshengeterwa kupa dhuze baba rimandu kuti abva ari padhuze henda mukoti. Hazvina ndaa tinosangana mberi. Awa ndakuchitangira ipopo apo. Baba vangu akataura reda richigudo rakagara apa akataura kuti uchide kutsvage nyaya unopinde munyaya zvezvi itsvake. Zvino ndakuchitsvaka pananhu yaya. Ipai vanhu vape kugara. Vamwe vari kuuya vacheme. Ndichitsvage nyaya manje ndiri kuibatira ipopo apo. Tochinetsarana navanhu kwa mutange pfupfu. Tinogona kungoitirana mapepa. Wanfora wako muripira. Kana wakundikana iwo wada kuti Milton achwa gerene wani iwa u. Nga wachitwa garane wani iwa u. Asi awa benefita pa hondo ya wakarwa. Waru hiriru chine mkaka kwa mwenendo kwa garamu mu chine mkaka yeno garamu sauti. Zinga ita. Waru hiriru hondo ya kenga shenda anu garae papu. Ndoma tongere chine ita. Mwato nizugisa mai. Mutanga. Ndrikuti wanu venyu. Wemaka hirira hondo. Kuna baba Milton. Baba Milton wakazwa tsitsi kumwana wake maparira akaita mhosva. Vanhu ivavo ngavaende vanoita development. Kuna sabhuku ngavapinde mubhuku. Ngavabhadhare mutero. Wazikanwa kuti vanhu vava muvillage mwasabhuku vachikopareta pane zvinodikana muvillage rasabhuku. Kwandiri vanouya netransfer letter yavo. Sabhuku anovaerengera bumbiro remutemo. Kunondouya ndovaerengera bumbiro remutemo. Then togarisana navo zvakanaka. Vasava vaine misikazi kavanozoita mudunhu manguba. Murasa unozwisisa. Munashe kutaura here ndikoronga murusikize moko. Amba ndiretarisira kuti zvendataura mazvinzwisisa. Vakatenga avo vane mari dzavo ngavauye. Kuti paine umwe uri kuramba achitengesa nzvimbo idzodzezo zviye kuti izidhodha izibonera uchaibhadhara mari yacho. Hadzichatengeswi futi. Dziri kumirira pane vanhu 3 avo ndo ndingakwanisa kuakomodheta panzvimbo iyoyo. Then vamwe vari kuuya vanouya toona kuti toita sei zviri nane kuti aone land kana kuti ashawa land ari padwe mari yake zviripo muri da kufamba zviri kwamuri kufamba
ndoda kugara ndakakupai warning. Kupinda mudare nemwana wamunhu kwasiyana nekufamba nemwana wamunhu. Mukafamba naye vabereki wake vasingazii ende havabvunzi havatauri vanonyarara kuti zii vanokubata pakudzoka. Ende munazozvipindura. Zviri nyore kuti muwe muine chokwadi chekuziya kuti maini ne awa vane problem yakati neyakati neyakati tiriko verify chokwadi kuti vachenurwe musha imenyu imomo. Nhasi uno hazisina uchagara zvakanaka mukadzuye nepamusana peishu iyoyo. Unoda kuti achenurwe. Chimiro chiripo. Akatanga kuverenga majuties nemabasa akashanda mumusha mwamutamba nengwe nhasi uno upende kobuda izvi. Kuti ndakupai chikafu mapedza kudya chizvimbo chekuti munditende nemaoko munditenda ngekubudisa mweya zvinoite hazvinakidzi kana ndakupa chikafu ombera woziva zveshwa munhu adi wadya waguta usandombera nomwe mutosi na ufanira unoshoresa hazvina kunaka.